uri kuita sei? Sekuru pane zvandachida kutaura zvona. Makamboona here kuti nhumbu yekumetiswa haimboita inonzi chimisi haimbobva nyangwe munhu akaita sei kana BP yacho haimbokwira menoti nemhaka yechichida. Saka nyaya kwari kuti kundiya ngoti nhumbu yekumetiswa alright, it's okay, hazvina basa. The devil is a wire. Unodi kungotaura shona chichi kunetsa. The devil is a wire kana kuti the devil is a liar? Unoda kuyo semunhu ari kudzidzirawo chirungu. Ko shamwari yenyu yandamuona ine rimwe zimotikari risingaiti. Shamwari yangu uya takaona musi uya tiri utaurani kwe utora Tongai? Tongai ita amino zimwe zimotikari ari kufamba naro zihombe rekuti unotokwira mune masteps. Iyo yakatenga last week. Atenga last week ka. Saka ari kuita mari. Anomboita nezvi. Atengesa mabhero. Vanhu vangano vachiri kuisa mabhero pamombe yekuti mungafamba takatenga mabhero. Uvati mabhero ekuti munhu anobva atenga motikari. Unopengere. Ndikuti mabhero ehembe. Amene kambani yari kudhila nayo hanzi inonzi GK. Mabhero ehembe? Hembe dzemabhero dzinoshedzerwa kunzi idzodzo manje avanenge vane mubhero nehembe dzine 1 manje. Hanzi inonzi GK quality bells. Saka ita mari. Aiwa iyo GK yacho ka ine mamwe mabhero ari kutora kuZambia uko. Mamwe acho ari kutorwa mana South Africa. Mamwe ari kubva straight UK achiuya muno. But the quality is very notchish. Notchish. Achachirungu ka. Zoti baba wauda kutodhila nedzesama. Sama wamai sama. Tuta sama hembe dzesama dzinowanika munguva yekupisa. Ndo sama. But ndoda kuti chipinda chidhirika chine chakadzora ine. Sekuru mopinda wakanenini ndoda kutenga motikari plus kuwaka. Ndawaka chechi. Waka chechi. Nemare mabhero. But cheta ungambotadza because mota iri kufamba na Tongai baba. Hanzi GD6 baba. Ndakaona pamusoro Tonga uchakwira nemasteps. Saka handei katinomona sekuru. Ngatimbotanga tenda kubhora nhasi weekend shamwari. Ini ngaindinono aiwa ini nazviti. Ndanomona. Ndotoita zvemabhero zvacho izvezvi.